Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu zvemazita izvi ngatisataurai mazita, chingonditi ndinonzi Mai Chipo. Ininiwo ndiri mugari wemumbari, ndinogara kunoku kumatapi komanashe, nekuda kwekuti zvinhu zvakaoma munyika, uye zvekare isu vakadzi avo vanoita zvekutengesa miviri yavo tawandisa kutodarika maclients acho. Saka zvinozoitika ndezvekuti dzimwe nguva unozotopedzisira watoderedza mutengo, vamwe ndo vanokutora advantage vachikudza kuti vanenge vachida yeke apa munhu anenge achitoziva kutoti anenge achirwara, anenge achikutorera advantage because anenge achiziva kuti hapana paungambomusiya, because inenge iri karoziva kuti achibva pauri anenge atowana zvekare umwe anenge achimuti uya zvako yeke, hapana kana problem. So ndakabvawo kumusha ndichitsvakawo raramo. Ndakambotanga ndaendawo kuSouth Africa but ndakaona kuti South Africa hairaramiki zvekudaro, and mistake yandakaita ndekuti ndakati ndasvikawo muSouth Africa ndikabva ndati regai ndike ndichizvitsvakirawo chidhara changu, ndikabva ndaona kuti ndainge ndaita mistake. Ndakabva ndazosiyana nayo Joni iya, ndokubva ndachizodzoka kunoku, ndokubva ndambogara zvangu kumusha, but kumusha kwainge kuchipisa. Dzamara ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichisira amai vangu mwana, ndokubva ndazouya muHarare. Ndauya kuno ndokubva ndazotanga kugara kuno kuMbare neimwe friend yangu, asi mari yainge ichinetsa. Ndokubva azonditi zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingomujoinawo kumbanje. Zvechokwadi ndokubva ndamujoinawo kumbanje. Ndakabva pedzisira ndava kuita basa redu iri rekushandisa chiuno in brackets kuhura. Pakutanga ndainge ndichingofunga kuti ndiri kuzviitirawo mari yekurarama, asi mukoma zvainge zvisingaiti, nekuti iyo Mbare inzvimbo yekuti yakasangana marudzi akasiyana siyana, uye zvekare mune vanhu vazhinji vanoita zvekushandisa mishonga, ende vanhu vazhinji vacho avo vanoita zvekushandisa mishonga vazhinji vacho ndeve kuMalawi. So zvino mukoma nashe nerimwe zuva ndakazosangana neumwe mukadzi uyu akabva azondiudzawo kuti naiyewo ainge achiitawo zvekutengesa muviri wake. Akabva achizondipa zano, akabva ati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiwanawo at least n'anga iyo yandaipota ndichishandidzana nayo, because kuno dzitoriko n'anga idzo dzinongomirira kuti dzinge dzichishandidzana nevasikana avo vanoita zvekutengesa miviri yavo. Ndakabva ndazoendeswa kuna gogo vaya. Ndakati ndaendeswa kuna gogo vaya ndikabva ndanzi painge pachidiwa chipfeko chemunhurume, uye zvekare ndaifanira kuti mushure mekunge ndapedza kusika bonde nemunhurume ndobva ndazotora kondomu riya rinenge riine hurume hwake, ndobva ndazouya nazvo zvinhu zviya. Zvino ndakabva ndaita lucky because pane vamwe baba avo vakabva vazondibhuka. Baba ava mukoma ndakabva ndachizotanga kuita sekunge ndinodanana navo, but ndainge ndichitoziva uko kwandainge ndakarerekera. Ndikabva ndati aiwaka, zivai kuti imimi kana tava kuita yeke ndatovawo almost like mukadzi wenyu, ndichitovanyepera paya kuti kana vari pamusoro pangu ndobva ndatoti iwe zvaunenge watondimitisa ka iwe. Vheni vakabva vatanga kutondiona sekunge ndainge ndatova mudzimai wavo, apo ndainge ndakangotageta kuti pavanozongouya nehembe dzavo, dzimwe vachiti dzichazogara kwandiri, dzimwe kuna amai guru, ndichabva ndazowana mukana wekuti ndige ndichizovashandisira, ndichazowana mukana wekuti ndige ndichizoenda nezvipfeko zvavo kuna gogo vaya. Zvino baba ava mukoma wandei vakabva vazoya nechisecho vachipopota vachiti gulezi vako vanonetsa. Ndikabva ndati iri bo. Zvino mangwana acho makuseni vakati vachienda kubasa, ndikabva ndati aiwaka, hamungaendizve nechipfeko icho chamakauya makapfeka nezuro, ndoda kuti ndige ndichizozvacha zvinhu izvozvo. Then ndikabva ndazotora chipfeko chiya, ndakazoti dzava kuma10:10 ndakabva ndazokechwa neumwewo akati andikecha kudaro, ndikabva ndazomukurura protector riya mushure mekunge arasa mbeu yake. Ndikabva ndazoenda kuna gogo vaya. Mukomana chigogo ava vakabva vazondiitira mhiko dzavakandiitira, vakabva vaita kuti varume vazhinji vange vachingogara vachindiona sekunge ndiri mukadzi akanaka. Mushure mekunge ndaita zvinhu izvi ndakabva ndanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitora huku iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizoislota. Kana ndaislota kudaro ndobva ndazotora ropa riya ndobva ndazozvizodza
pasikarudzi yangu. Baba vaya mukoma havanawo chavainge vachiziva, vakangouya ndokubva vangosvika vakangondidhidha. Vakazoti vachizvitarisa sikarudzi yavo vakabva vati kasi uri kumaperiod. Ndobva ndatoti zvimwe kuda watondiendesa kumaperiod. Apa ndaigara ndichimbovapembedza ndichiti unezi sikarudzi rakakorisa, maybe ndokusaka ndaenda kumaperiod. Zvino mukoma Nashi ndakabva ndachizorambana navo baba ava sezvo ndainge ndavashandisa ndisisina basa navo. Ndokubva tarambana paya ndikabva ndavakandira chibhegi chavo ndikati handichade futi kukuonai pamba pangu. After that ndopandakabva ndachizopiwa hari. Saka hari iyi iyo ndiyo inondidanira macustomers. Nehari iyi zvandinoita nayo ndezvekudai. So ndinoti paya kana kuri kunzi ndikasangana nemunhu uyo wandinenge achida, uyo anenge achida kuti ange achizondikecha mushure mekunge tasika bonde, ndinofanira kuti ndige ndichizotora makondomu aya awo atinenge tashandisa panguva yebonde ndobva ndazonomakanda muhari imomo. So mukoma Nashi, makondomu awa kutaura chokwadi handitombozivi kuti anoendepi, nekuti ndinozoti kana ndikatarisa after 2 kana kuti 3 days ndinobva ndaona kuti munenge musisina kana chinhu. Mari chaiyo ndinoiita mukoma Nashi. Chikonzero icho chiri kukonzeresa kuti ndirambe ndichigara kuno kumatapi, because ndakaudzwa nagogo vaya kuti iyo mishonga yacho inoda kuti unge uchiramba uri muenvironment yakaita seino. Mukoma Nashi, varume ava vandinosangana navo pabonde, varume ava vanongogumisidzira vava kudzoka kwandiri, uye zvekare vanoti kana vakanditarisa vanotoona sekunge ndini mukadzi akanaka kupfuura vakadzi vose pasi rose, but havazvizivi kuti iniwo nditori nemishonga iyo yakashata yandakabata. So ndinoda kureurura zvekare kuti ndine vamwe vakomana avo vandinoshandidzana navo. Saka vakomana ava vagara ivo imbavha. Dzimwe nguva kana tikaona kuti munhu uyu anenge akarasa side paya patinenge tiri busy tichiita bonde, ndinenge ndatokalculata ndotoona kuti munhu uyu foni yaanoshandisa yakaita sei, uye zvekare mari unayo here muwallet make. Kana ndikangogara ndaona kuti munhu uyu zveshuwa mari unayo muwallet, zvandinoita mukoma Nashi ndezvekuti ndinobva ndazongofonera vakomana vaya vandinoshandidzana navo, vanobva vauya. Saka ini ndinobva ndamuti tatosvikirwa nemurume wangu. Kana ndadaro iye anokwanisa kuramba kuti ndinge ndichivhura door, but ndobva ndatoti pano hapatombori naye kutamba, mira ndivhure door tinge tichitaurirana. Zvino ndinongoti ndichingonovhura door kudaro, varume vaya vanobva vapinda vachitoita sekungewo ivowo matsotsi avo vanenge vatongowanikidzawo murume wangu akamira padoo achimirira kuti ndige ndichimuvhurira. Vanenge vachitomurova paya, vobva vatomusecha zvenhema. Vanoti kana vapedza kumusecha kudaro, then vanobva vachitanga kurova ini, uye zvekare nekuzonyanyisa kurova uye wandinenge ndiinaye anobva atanga kurohwa, obva atorerwa mari kana kutorerwa nefoni zvekare. Zvinhu zviya tinobva tazonozvitengesa mari tobva tagoverana. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinodawo kuti Mwari vange vachindiregerera pane zvose izvo zvandinovakanganisira. Ndiyo confession yangu iyo mukoma Nashi. Ndinoda kuti Mwari vange vachingondiregerera. Chinorwadza ndechekutoti Sunday kana mukasangana neni mutown ndichienda kuchechi, hamungambofi makabvuma kuti ndiri munhu anoitawo zvekutengesa muviri wake. Ende potse ndakatombopinda machena. Murume uya anofanira kuti anga achitenda Mwari wake. Akapotsa mukoma andiroora achida kutondipinza mumambure erudo, asingatozvizivi kuti ainge ava kutoda kutozviroorera hure zvaro, but ipapo maybe ndingadai ndakazochinja. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi tinoti munhu andikecha kudaro ndinobva ndatotarisa kuti ane mari here kana kuti haana. Kana ndikangoona sekunge ane mari ndinobva ndatofonera vamwe vangu vaya vandinoshandidzana navo, then vobva vatouya, munhu obva atobirwa paya. Strange things indeed they do happen in this world. Itivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo pano ndiine confession. Handizivi kuti ndikati iconfession here, but ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. So mukoma, handitozivi kuti mwana wangu uyu ndingamutsvaka sei. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. So ndainge ndiine 15 years when I had my
my firstborn child. I don't even know kuti mwana wangu uyu musikana here kana kuti mukomana. Saka ndikutsvakawo vanhu either vanokwanisa kundibatsira nenzira dzechiKristu kana kuti nenzira dzechivanhu, so that ndige ndichikwanisa kuloketa mwana wangu uyu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, so pamba pedu painge paina umwe maid, saka maid uyu tainge takangosiyana zvedu ne2 years. Saka munongoziva kuti kana pava nesituation yakadaro apa vabereki vangu vainge vasingagari pamba at all the times, takabva tachizotanga kupfurirana kuita musikanzwa naye maid uya kudzamara ndichizonosangana naye pabonde, ende ndini ndakatotanga, ndini murume wekutotanga kutosangana naye pabonde. So takati tasangana pabonde kudaro, then ndokubva azondiudza kuti ainge abatira pamuviri. Zveshuwa ndainge ndichitoziva kutoti nhumbu iyoyo yainge iri yangu, but mukoma vabereki vangu vakazoti vachizonozviziva ndokubva vazomurova musikana uya. Vakati vamurova vakabva vamudzinga basa, vakamudzinga musikana uyu, ende havana kana kumbomupa any extra money. Vakangoenda naye kuMbare vakabva vanomukwidza bhazi, vakabva vati kune madrivers they were not supposed to let her off the bus until vazosvika naye kumusha. So that was the last time that I saw her. Akachema neniwo ndikachema. Zvino mukomanashi musikana uyu kana kwaainge achibva handichatomborangariri, since I was still very young at that time. Baba naamai vangu vakazoshaika zvavo, they all died on the same night, they had an accident. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti pakadai ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. I can't even remember anything. Ndakatombozama kuti ndinge ndichibvunza vamwe amainini vangu, not knowing kuti ivo she is just holding back the information because ndo vaimbopota vachiuya kuzogara pamba pedu. Saka ndakabva ndati mainini ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsira kutsvaka Bongi. That was the name that I knew and the only name that I remember. I don't even remember her surname. I only knew kuti inini naye Bongi uyu takazoguma kuonana ipapo when I was still 15, when she was still 17, mushure mekunge ndamupa pamuviri. Akabva pamba pedu kuProspect Bongi uyu achiita zvokurohwa nevabereki vangu ndokubva vaenda naye kuMbare, vakabva vazonomudhampa kuMbare. Kana ariko munhu anoziva munhu anonzi Bongi akamboshandawo samaid kunzvimbo yeProspect, akaitawo mwana nemwana wepamba ipapo paainge achishanda. Please tell her that I am looking for her. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi please tell Bongi kuti I am looking for her. Hey, vedari ndo message iyo yakabva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndikutsvakawo ma-ideas kuti how can I locate this woman. Ndinokwanisa here kuti ndinge ndichishandisa nzira dzechivanhu so as to locate her and to locate my child. Antomuzivi kuti mwana uyu kana kuri kunzi akazozvarwa mwana mukomana here kana kuti mwana musikana. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini even though ndiri munhurume, but mukomanashi ndinogara ndichingogadzwa matare, ende matare avo andinenge ndichigadzwa anenge ari matare emakuwa. Mukomanashi mukukura kwangu vabereki vangu vainge vachishanda pane rimwe prazi kumarondera, uye zvekare tainge tichigara pakomboni. Saka munongozivawo life yemukomboni kuti inenge yakamira sei. And worst of all, patigere pacho pane marooms aya emuwando. So mukomanashi ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo kuti how do I change my character, because even last month ndakasvika pakuzvinyarira ndega mushure mekunge ndanyeya umwe mukadzi noumwe mukadzi ndichiudza uyo kuti ndainge ndakaona friend yake aine murume wake, izvo ainge ari manyepo. Saka uya nekutsamwa akabva azonorovana naye mukadzi uya at the last minute zvikabva zvazoonekwa kuti ainge ari manyepo. Ndakanyadziswa mukoma kusvika pakuzonorwa navo vakadzi ava. Handina hangu kuda kuvarova sezvo ndainge ndichiziva kuti ndini ndainge ndakavatadzira. Mumwe ainge akaita kundibata bhurugwa nemuchiuno umu, umwe ndiye ainge akandidzipa kola, ende zvinhu zvokuti zvinotondinyadzisa. Ndakati ndakatarisa mukadzi wangu zveshuwa ndakasvika pakuzvinyarira ndega.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nditori neproblem yekuti ndine makuhwa apa ndiri munhurume futi. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini pari zvino ndiri kuraramawo ndiri kumhiri kwemakungwa, but ndinorangarira kuti apo pandainge ndigere kuSouth Africa, I think it was somewhere kuma 2011 ikoko, ndainge ndichishanda stay in maid, uye zvekare painge paine umwe murume uyu ainge achibva kuMozambique, ainge achishanda sagarden boy. Murume uyu akazorohwa naboss, akati arohwa nemurungu uyo watainge tichishandira. I think kuti murume iyeye akazofa. Akati apedza kumurova kudaro, munongovaziva varungu kuti ivo havambofi vakaenda newe kugovernment hospital kana kuri kunzi akakurova kana kuti ukakuvarira pabasa anobva aenda newe kuprivate. Ndakazongoona vava kusimudza iye nemukadzi wake pasina kana nguva, pakabva pazouya imwe shamwari yake murungu uyu, ndokubva vachizobatsirana paya, ndokubva vazodhiraivha vachienda kwaprivate. Kubva ipapo kuzonosvika ndichizosiyawo basa, mundara iyeye handina kana kuzombomuona. Murungu uyu akati achirova mundara uyu aimurova negolf stick. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi murume uyu wekuMalawi akarohwa negolf stick mumusoro kusvika angoti zii. Zvakangoma hazvo vedwe. Ndakavabvunza kuti why is it akasvika pakuzomurova mundara uyu, zvikanzi it was just a simple mistake. Hanzi ainge akadzura mamwe maruva awo ainge asingafaniri kuti ange achimadzura, saka pakuzonopindurana hanzi uya murungu ndokubva angomhanya mumba, akabva adzoka akabata golf stick ndokubva atotanga kumurova mundara uya. Kana kuri kunzi wakamboshandirawo murungu wekuti anorova, kana kuti kana uchishandira murungu uyo anopota achikurova, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. It does not matter kuti zviri kuitika kuzimu muSouth Africa kupi, just come and share with us your own story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So zvatinoita kuchechi kwedu ndezvekudai, tinoti kana tichida kunopa vanhu maflyers mutown, tine dzimwe hembe dzatinopiwa, but hembe idzi even though dziri hembe dzedu hatigari nadzo isusu, takadzitengerwa naProphet. Mushure mekunge vatitengera hembe idzi, takangodzipfeka ka1, vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichizovadzorera hembe dziya because ivo vanoda kugara vachidzinamatirira. Ndozvatakabva tazoita, ndokubva tavadzorera hembe idzodzo. Tinoti kana tichipa maflyers, we will be a team of 8 people including the drivers and the security. Saka tose tiri 8 kudaro, vakatitengera hembe ndokubva vatitorera hembe dziya. I am talking about my t-shirts, my jacket, my trousers, even including maboxer shorts nemasocks nebhutsu. Zvose izvozvo zvinogara kumba kwavo Prophet. But there was this other day that I remember very well. Takati tichida kuenda kunopa maflyers, ndokubva tazotorwa tikabva tazoendeswa kuguest house kwaProphet, ndokubva tazopiwa hembe dzedu dziya, ndokubva tadzipfeka. But inini ndakati ndichinopfeka t-shirt yangu, ndakanzwa sekunge yainge ichinhuhwa bute. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Even up until this day, it still confuses me. Kuti why is it pandakapiwa t-shirt yangu yainhuhwa bute? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Hanzi is it even possible kuti hembe dzako dzinogara kumba kwaProphet? Hembe idzodzo dzamunongopfeka chete kana muchienda kunopa vanhu maflyers. Strange things indeed they do happen in this world.